verse 6. And David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because of the soul of the people was grieved, every man for his sons and his daughters. But David encouraged himself in the Lord. So before David prayed, David asati aenda kuna Abiata the priest kuti azonamata Mwari vamupa assurance yekukunda hondo. Toda ndibate this line inogona kutibatsira manera anasi. Bible rati vanhu vari against him varwadziwa nekuchema, vafunga vana vavo, vafunga madzimai avo. David encouraged himself in the Lord. So vanhu vavaluza courage, vanhu varwadziwa, vanhu vabatikana, vaneta kuchema nekufunga kuti todiko, mhuri dzaenda. Shoko ndokubva rati but David, not mumwe munhu, but David. Asi David wakazvishingisa. He encouraged himself in the Lord. He is God. He encouraged himself in the Lord. He is God. So before David prayed, kune courage yaakagadha iri outside prayer. That courage ndo yakamupusha kuenda kuprayer. But chatanga kuitika kuna David, he encouraged himself in the Lord. So kuzvi-encourage in the Lord kwa David kunobva pakuti David unoziva Mwari wake, unoziva ability ya Mwari, unoziva kugona kwa Mwari, unoziva nyasha dziri muna Mwari. So David encouraged himself in the Lord. He is God. So rimwe dambudziko rataita nderekuti tine vanhu vasina Mwari. Yeah, I'll put it this way. Nokuti rangu rati David encouraged himself in the Lord. He is God. In the Lord, he is God. David encouraged himself in the Lord. He is God. Muchaona dambudziko ratinaro rinotirwisa chinotioresa moyo. Tine vanhu vasina Mwari wavo. Vana Mwari wawakanzwa achiita zvinhu nevamwe vanhu. It's good kuencourage kwa uchinzwa munhu achipa testimony Mwari vakadai mupenyu wangu, Mwari vakadai. But there must come a point and a time in life yekuti unaita sa David. Rangu rati, and David encouraged himself in the Lord. He is God. Sister Deborah Marco, I pray over your life. May the good Lord see you through. May the blessing of the Lord cover you. May the favor of the Lord be upon your life in the name of Jesus. David encouraged himself in the Lord. He is God. So tine vanhu vasina Mwari wavo. Ndikuti kudi hakuna munhu asina Mwari. But tine vanhu vasina Mwari wavo. He is God. He encouraged himself in the Lord. Munashe Mwari wake. So vanhu vasina Mwari itype ipi andikutaura nezvayo panapa. Vanhu vekuti havana personal understanding, personal encounter, a dimension personal mukuexperience kuita nekubata kwa Mwari, kana kuti kuziva Mwari in a way yekuti it's personal. Vanhu vararama naMwari wekunzwa, pavanouya kuprayer vari kushanda nezvavakanzwa vamwe vanhu vachitaura pamusoro pekuita kwaMwari. Saka izvozvo zvinokunyima courage, zvinokunyima personal encounter or understanding. I'll give you this example. Isi mukukura tairambidzwa, tairayirwa, taitsiurwa nevabereki kuti mukaenda kunotamba shamwari yako ikakukoka kumba kwavo, mukanzi uya tidye sadza, hatidi mwana anokwata, taikuti kukwata. I don't know mazuvano. Taikuti kudya pa next door kundokwata. So tairambidzwa kuti kana vati uyai mudye, munoti takaguta. Even musina kuguta, maipiwa message iyoyo kunzi kana manzi uyai mudye sadza pa next door, munoti takaguta. So the challenge yaizoitika ndeyekuti ukasatora message iyoyo personal, ukanzi uyai udye sadza, ukataura uchiti izvo, tanzi titi takaguta, they know kuti une nzara, mashoko aya haasi ako, mashoko awapiwa. So they'll continue kukutsvetera kuti chiuya kana no problem uya akambokurova nekudi, then wozita give in wozodya. Why? Because hauna courage, hauna kutora this message kuva personal,
wasvikoisvitsa kuvanhu uchipruvha kuti haisi yako. Saka tine vanhu vasina Mwari. And David encouraged himself in the Lord, his God. Panoti his God ndo pane vhangeri reusiku wanhasi. Anova Mwari wako ndi Mwari waunoziva on a personal level. Wekuudzwa dambudziko riripo mazuva ano mukurarama kwatiri, people they can even lie to you. Mazuva ano tamu generation yekuti they can fake my testimony. Unopiwa type ya Mwari anongotaurwa bedzi. So there must come a time yekuti kune mama challenges yekuti Mwari wemuwanhu neMwari wokuudzwa ane kuopareta kwake mulife mako. But kunoita Mwari wekuti hauna kuudzwa, it's a personal thing, personal encounter. Unoziva the ability, ukatresa kwawakabva iwewe, ukatresa kwaakakubvisa maakakubvisa nezvaanoita. Izvozvo ndo zvinokupa courage. He encouraged himself in the Lord, his God. Saka vazhinji tiri padimension yekuti we have the Lord ishaped now. But my God, your God, he encouraged himself in the Lord, his God. So courage haisi kubva outside. Nokuti outside people are crying. They are about to stone him. Vanhu havasisina energy, havasisina power, vapera simba. They were about to stone David. But David haana kuconsulta anyone. He encouraged himself in the Lord. After encouraging himself in the Lord, ndo paanoenda kuna Abiathar, and David inquired of the Lord. And David said unto Abiathar the priest, Elimelech's son, I pray thee, bring me the ephod. And Abiathar brought hither the ephod to David. So David paari kunopinda muprayer, haasi kupinda muprayer nekuda kwestress, haasi kupinda muprayer nekuda kwedambudziko raitika. Yes, the push factor pane dambudziko riripo, but the push factor yeprayer yake yakamira pakuti he has encouraged himself in the Lord, his God. So panoti the Lord, his God, ndo pane vhangeri ranhasi. Gabarujo, how are you? God bless you. Kokadiko Canada, nyashadzwanzi. God bless you. Happy to see you online. So uchaona kuti vazhinji vedu hatina panoti his God, my God, or your God. Tina Mwari watakaparidzirwa. Icho kwadi unotoda vanokuparidzira. Tina Mwari watakanzwa anoita zvinhu. But there must come a time yekuti kune imwe challenge yekuti you must go back or reflect muupenyu wako. Woona zvakaitwa naMwari, nezviri kuitwa naMwari, knowledge yauinayo pamusoro paMwari, zvekuti vamwe vese vakati chinhu chachibude chinhu chachiite. I chose to differ. I've experienced the hand of God muma times ekuti the society yangaita rub off, vachita unoka unoenda kuna chinobuda. But I'm standing today. So when a challenge comes now, that encounter, that personal understanding will give me courage. People were crying. They were planning to stone David. But David, he encouraged himself in the Lord. He is God. So panoti he is God. Number one, panogona kuuya through experience yezvo wakasangana nazvo ukaona kuita kwaMwari. Number two, zvinouya through knowledge, understanding the word, because the word of God is God. So pakunzwa kuita kwaMwari uye nekuva kuziva kuti he is the same yesterday, today and forever. Zvinoita kuti vamwe vese vati chinhu chachibude hazviite, nomira paside, don't know guys, I know my God. Maybe by experience I know where God took me from. Kwandaishanda, kwandaigara, life yandakararama, pandakarwara, ndine personal encounter yezvandinogona kunongedzera kuti dai asiri Mwari apa paibudika. Dai asiri Mwari chirwere chaindiuraya ichi. Dai asiri Mwari vanhu vandisiya ndaigona kutofa nenzara chaizvo. But here I am today. So chinondi encourage, chinondi pusha is the personal encounter. Wese isusu takapfuura nekumabhawa, zvatakasangana nazvo zvakawanda.
but ruoko rwakandibvisa ikoko hakubvike necommon sense, hakubvike neintelligence, hakubvike nekungwara. Dzinongova nyasha dzaMwari. So kwaakakutora nepawava nhasi, nyange ukawana zvinhu zvinokuwira today, unozviudza iwewe. You can encourage yourself in the Lord. Nhamo yataita ndeyekuti tiri kuda encouragement from outside. Yet we got to develop a dimension and a level yekuti inside your understanding, your encounter, knowledge yamauri concerning God, no matter what people will say, no matter what people think, no matter vane experience yezvevanhu zvavakamboona zvichiitika mune vamwe vanhu, nyange zvakuwira iwewe, vachinokupa courage. Chakapusha David kuti kuna Abiata ndipe effort, I want to pray. Haisi situation yaasangana nayo, but nyange ane situation yaasangana nayo, ane understanding yakura kudarika situation. Nokuti inzwa zvinokutyora mabvu nekukupedza simba kuti usapinde muprayer zviriko. Zvinorwa newe, zvinokupedza simba, zvawasangana nazvo nhasi zviriko hama yangu. Let's be real. Zvinoita kuti kana kuti upfugame, utaure, simba rekupfugama unoshaya. Mazwi ekuburitsa 2 minutes, 5 minutes dzakawandisa. Masituations iwayo ariko. Sa unozogona sei kupinda muprayer une situation yawira varume ava vepaZiklag? They were planning to stone David. Vakachema kusvika simba rapera. But David encouraged himself in the Lord. Himself. Pane patinoda kukurudzirwa. Bari kune masituations ekuti kana vanhu vakauya vakada kukusimbisa, vakada kukurudzira, unoramba uchimonzwa kuneta. Unogona kutovaudza kuti amana zvandiri kupinda nazvo hamungazvizwisisi. Hamungazvizivi. Iriko situation inopedza power. Iriko situation inokupita kana 1 week uchitadza kuita prayer mazwi asingabude. Wese kuti the outside futi vari kutotaura zviri negative. But I've come to tell you this. Kana shoko kubhuku ya 1 Samuel chapter 30 verse 6 yati, and David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of the people was grieved, every man for his sons and for his daughters. But David encouraged himself in the Lord his God. David wakazvikurudzira muna mambo Mwari wake, the Lord his God. Unaye Mwari wako waunoziva iwewe ne understanding yako. Une dzimwe nyaya dziri so private dzaunoziva kuti dai Mwari asina kurwira nyaya inenge iyi, pasina kumera nene musituation iyi, zvichida izvezvi usisiko, zvichida izvezvi uri mumajere, zvichida izvezvi usina kubuda pane imwe tsaona. So that personal experience, whether private or public, but wega unozviziva kuti uyu dai asiri Mwari akamira neni apa. So when you understand kuti apa Mwari vakandibvisa apa, kune kwavari kuenda neni, dai kumberi kwakusina nyaya dzangu, andaigona kutenderwa kuenda. But chaakugona kuti ndizive kuti ramangwana rinobatika, mangwana kunosvikika, zvakanaka zvichaitika, inyaya yekuti kune zvanga zvakaipisisa zvakandiwira, asi ruoko rwaJehovha rukandiburitsa. Bhaibheri rangu rinobva rati vakakunda nemiromo yavo, vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. They overcame by the blood and the power of their testimony. You know where God took you from. You need a personal encounter yandakaita, yandakasangana nayo long back, tiri vapfana vadiki. Kune vanhu vaiuya kuzotengesa, vainzi madhaiza kana kuti magogogoi. So kune vakauya kuzoba vana
so taitamba bhora rechikweshe. Ndokopauya motikari ikamira vakatipa maswits. Vamwe vangu vakasuruka pamota, ini ndikabatwa ndikaiswa motikari ndapiwa maswits. Kune vanhu vakuru vakaona mota iyo ichinditora ndichienda, vakatanga kuridza mhere, vakaridza mhetorwa, mota yatora mwana, mota yatora mwana, baba mwana. Munhu akangomisa mota mbishana pavaitiza vachibva vandiburutsa panze zvekundidhamba kundikanda so mota ndokubva yatiza. Hakusi kuti ndakarwisa vanhu, but Mwari wakapa vanhu meso ekuona zviri kuitika, nyange vaiva parefu. Vakadanidzira vakachema, zvikabata vanhu ava kuti tinogona kuteerwa tikabatwa kunzi taba mwana. Vakavhura dhoo vakandiisa panze. Harisi simba rangu, hakusi kugona kwangu, ndisati ndaziva Mwari ndiri mwana mudiki. But the reason why God saved me, zvinondipa kunyumwa kuti kumberi kwaiva nepurpose ne reason. So ndikaziva kuti kune rufu rwandakanzengeswa, ndisati ndakuziva prayer kana kuziva Mwari kana kugona kana kutiza ndisina simba. Now I know. Mwari ava vane nyasha naupenyu hwavo. Unadzo nyaya dzeupenyu hwako dzaunoziva kuti pachinhu ichi paidiwa vanhu vamwe vanhu kwete iwewe, but uripo nhasi. Saka ukazoita chinokuwira mangwana kana today, haufanirwi kushaya courage, haufanirwi kushaya kusimba. Udza situation yauri kuti ndakambobuda inodarika iwewe wauya nhasi. Iri kurwadza, yakaoma, but situation iyo yakutadzise kupfugama nekuita prayer nekunamata kuna Mwari nechikonzero chekuti kune zhinji dzakaitika. Mwari vakakuburitsa kwete nesimba rako asi kuti nenyasha dzavo. So kana wakupinda muprayer unotsika platform yetestimony, yeknowledge, yeunderstanding yekuti Mwari vakakubvisa kupi. And David encouraged himself in the Lord. He is God. Unaye Mwari. Vakaita zvikuru kubva kare muupenyu hwako. Unavo Mwari. Une nyaya dzimwe dzaunoita kuudzwa uri mwana mudiki nevabereki. Wakazodai ukazodai. Vamwe tinenge tine mavanga. Aunoti wabvunza unzwa kuti uri mudiki wakaendwa nemvura. Uri mudiki wakatsva nemoto. Uri mudiki kune zvakaitika, mai vako vakazouya vachimhanya but it was too late, wanga watokuvara. Mamax iwayo, mavanga awinawo iwayo. They must encourage you. Kuti Mwari vane reason, Mwari vane purpose. Encourage yourself in the Lord your God. Zvekuti situation yanhasi iri kurwadza, handina kuzviramba. But hakuna ere situation dzinodarika iyo iripo iyi. Mwari dzavakatendera kuti ubude madziri nesimba ravo nenyasha. So chakupedza simba nekukoresa mwoyo today, achidarike chawakaburitswa naMwari nezuro. Alright, let's say personal encounter hauna. Hausugona kurelate nezvimwe zvakaitika kudhara unokanganwa. Just get into the word. You know, there are two ways dzandino understand now. Nyange zvivamwe vane different understanding in the revelation that's different. And there are many ways muzvinhu zvaMwari. But the two ways dzakarevealwa kwandiri dzandino understand better pamusoro pekuti munhu azive Mwari. Number one, through the word. Because the word of God is God. Number two is through a personal encounter. Sometimes personal encounter, vamwe vanhu vanogona kufunga kuti zvisizvo asi Mwari nekudii nekudii. But iwe sedunga munhu unogona kuzvinzwisisa. So you know God through the word. You can also know God through personal encounter. Dai Mwari vatiwanira nyasha. Dai Mwari vatichengeta nekutigonesa. Kwamuri ikoko ropafadzwa aichengetwa aigoneswa. Encourage yourself in the Lord your God. Sezvakaitwa naDavid. Last Mafoti, Grace Sakula, God bless you. Ruth Rutendo, Mukomba Choto, how are you? God bless you. Long time, Mwari vakitire nyasha. Tichaona wishes, God bless you. Mwari vakitire nyasha. So vari kuBulawayo, I'm coming to Bulawayo Thursday, Friday, and Saturday. I'll be in Bulawayo for 3 days. This week, kusukira mangwana,
ndinenge ndiri Bluesky FM neku-United Methodist. Then Sunday I'll be in Chitungwiza Methodist. So tine 4 days dzema-services achange ari live on this platform, saka unogona kungosangana ne1 or 2. So murari munyasha, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari venyasha vakugonesei. Zvinorema nekurwadza nyange zviripo, usaneta kupinda muprayer. Ita saDavid, the outsider haisi kumusapota, they were planning to stone him. Situation ina David ndo situation nemunhu wese, but vamwe vapera simba, havana kana nesimba rekuchema, hanzi vakachema kusvika simba rapera. But David encouraged himself in the Lord. He is God. Ichokwadi Mwari ndi Mwari wedu tese, but kune vano experience Mwari wavo. He is God. And David encouraged himself in the Lord, his God. So after broadcasting ndichaisa ma-posters kwandiri kuenda kwese kuBulawayo FM for Mona, then United Methodist iri muBulawayo town as well. So murare munyasha, God bless you, bye bye. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. It's been a long time, but ngatisanganei live Bulawayo Thursday, Friday, Saturday kona ngale ntutu. Then Sunday I'll be back kuChitungwiza.